aiwa Bedbridge ere yakanaka aiwa kuri right kunoshandika ndinonyasa kuti marori ka anonakidza kuti right chokwadi ndaitozwa matetenda achidaro achiti patetenda vari kushanda aiwa ndiri kushandira mhuri yangu kuda kuzama kuti zvinhu zvifambe ndakanzwa kuti wakaita sei wakaramba kuita elder kuchechi hanzi ndakaramba ndakati isai matetenda bosi ndandatoona kuti ndanyanya makore ese vachingondita elder ndakati isai matetenda pachigaro ndati mukadzi wasawira wangu une rudo aiwa ndokuona but handidi kuzonzwa tumwe tumafani stories iwe ndokutrusta iwe hakana iwewe kubvira kudhara kubva 1941 tiri tese aiwa I trust you hapana hatiti bosi ndopandaigadzira paipa bosi handi unokuona semurume ka ufanira kuti ukasvika pamba wakugadzirisa bata ugadzirisa wodididi ndopandaigadzirisa dhoo nezuro ndakagadzirisa woti dhoo rangu rimire zvakaita sei zvakanaka bosi dhoo randamboriona zvanga ndikati maitatenda dhoo iri vakatondidirira dhenge vakati imwai zvenyu dhingi iri rini wakauya kwangu iwe tumazago ndakauya uchidei ndakatoona kuti dhoo rasheka wakoyo uchidai kuita sei ngoonawo kamhuri ngoti sawira iwewe unotidakidza vanhu unotidakidza unoti ndoita seko mukadzi wako chiro kuti ndokutrusta ndichivimba here nekuti ndikati murambara I trust you very much hapana but unogadzira zvinhu zvakawanda hayo kudzoka kwakangonaka kudzoka kwakanaka unokuratidza ungoti murume apo ende like varume havangouyewo pamba ipapo vengu kuziva kuti apa pana baba veipa iwo ndiwo ndiri kungonzwa kuti uri kuchengetedza environment ndokufarira nemoyo munyoyo iwo ndinokufarira kuti ndakaenda kana kuBedbridge kwangu unosara uchiona kuti mhuri yangu yakapinda ndakanyasosununguka kuti hapana chekutya ndisahwira wangu ende anenge asipo ari uko paanenge ari iwe hapana chekutya chii hapana chekutya kufarirana aiwa zvine maboundary haufarise kungochengetedza environment handisi kuita mafanisika aiwa ndatoserious pane gonzo rainetsa mubedroom makazorova bose gonzo iroro kudai gugugu haurari nyaya gonzo uri kuizira kupiwa uzari kwandiri kuenda izvo ndikunotenga mapiritsi ekuti ndiuraye gonzo iroro muwadrope yangu iri pasaidi nechekuleft kuleft andiwa pasaidi pane washing murangwani iweweka aiwa iweweka sawira aiwa iweweka aiwa usandibate ndebvu dzangu ndiri kutokuudza gonzo remubedroom chikoroona kachimhanya dai sezvo nemukitchen muri pai then ndiri mukitchen iwewe nekutamba nevakadzi vevanhu iwewe vakadzi vapiko vakadzi vapi iwe kani iwe unobva totsamwa nenyaya yemukadzi ere mukadzi ane basa reiko iwe mukadzi ndokungoti kana zvinhu zviripo zvichingosheka munongosheyawo hazvisi zvimbori zvinhu zvekutoti saka hausi kutomboona chiri rongwa apa hapana chiri rongwa zvacho adzoka pano tisawo aiwa uya kuno ndati uya panapa ikoko zvangu ka ikoko handichauye zvangu iwe ndatidzoka pano iwe ndati